Damira pamberi pitera pako Mutasa. Damira pamberi pitera pako Mutasa. Shizo ndio chukua. Ila ipache kwa lembo. I'm sorry, ma'am. Damira pamberi pitera pako Mutasa. Dagange ndakarorwa nemushoko. Dagange ndakarorwa sinotenda rukwezi. Sinotenda rukwezi. Rukwezi. Changamire ndakange ndakarorwa nemushoko makazi 2022. Ndine makore 23. Ndine makore 22 years. Mumushomu ndakasvika mumushomu kurorwa kwangu yakanga iri fusi ndakanga ndisingana ndakanga sanda kuda kuroorwa mai vemurume wangu nehanzvadzi yake naiye murume vakaronga dhiu Changamire ndakadaidzwa nehanzvadzi yemurume ndikanzi murume wako ari kurwara mukomana wako ari kurwara ndakafamba ndikaenda kwakanga kuchirwara mukomana but chakandisepuraiza choti murume ndiye akatigamuchira kurodhi ndikati kwaiwa akatigamuchira murodhi iwowo munhu uri kurwara ndakasvika kumba mai akabuda vakaenda kuharare ndakasara ndina tete nemurume wangu tasara tiri vaviri murume akanditi yezvonizvo kuda kuti upinde mumba mangu ndakapinda mumba murume yake ndapinda murume yake Changamire hanzvadzi ndakataura ndaudodzokera kumba hanzvadzi yake yakati chamboinonorapisa mwana wechipatara abuda unorapisa mwana wechipatara haana kudzoka akasiya loka gate rejurawo akaloka gate rescreen bar akaloka dore padhoo tina shendiri mukati memba tina shakandibata akarara neni akanditenda kumba kwenyu ndikataura kuti handiendi kumba kwedu wabvisa mumhandara hwangu kuenda sei kumba kwedu wabvisa mumhandara hwangu Changamire ndakagara pamba pavo handina kuenda kumba kwedu ndakanga ndine dress 1 randanga ndinaro hanzvadzi yake akazontaura akati hande tinotora hembe kumba kwenyu tinoba hembe sezvo kugwangu akanga wasika takaenda nehanzvadzi yake kusvika mumba mbuya wangu tikasvika tikaba hembe tikadziuya nadzo dziri mumonaki takasvika nadzo pamba mai vakafonerwa vakati munhu watora imhandara here ndoda kuona magumbezi ekuti mwanasikana akanga ari mhandara magumbezi akanga wasvika nemurume wangu magumbezi akataurirwa kauti kwanzi mwanasikana akanga ari mhandara Changamire ndakagara mumushomo ndagara mumushomo ndakaibata pamwiri vamwena wangu waindisungira zvinhu muchiuno zvandisingazivi kuti chii vakadaidza vamwe mai vanoshandira vakandisungira zvinhu muchiuno tambe vakandisungira yakanga yakapfundwa zvikundo vakasunga miti yakanga iripo yakaiswa padhoo yakachinjikwa yakanga iri miti yakanga iripo yakaiswa padhoo nechipfupi chemvura chakanga chiripo zvikanzi ndiri kuutyika nhumbu yako kuti uzvare mwana wako zvakanaka Changamire hama dzangu hadzina kuziviswa kuti ini ndiri kusungirwa zvinhu ende ini handiri musawadha ndakafungwa ndarorwa muchechi sezvo zvainzirwara nevematongo ndakarorwa mukati mesangano remasavadha ndichifungwa ndapindawo mukati memusha mevanhu pane chitenderano chakafanana nechavo but chakamusepuraiza Changamire ndasingazivi kuti masawadha anobata miti ndakanga ndisingazivi kuti masawadha anondisungira zvinhu takanga takuda kuenda kumusangano waagasti ndakataura murume ndikati handikwanisi kuenda kumusha kwedu ini ndine zvinhu muchiuno mbuya wangu akazondiona inda ndiri musawadha wanditi ndakasungirwa nani zvinhu muchiuno nemurume takarangana kupisa zvinhu zviya akandidambura zvinhu tikaenda kuseri kwemba tikazvipisa tazvipisa mwana wangu akataura akati ndichawana ndichazvara mwana iyeye kari kaprimicha ende handikubatsiri for sure ndakarwadzirwa nenhumbu kwakanga kuine bhendi rajokasi mwoyo maodzi that murume wangu aenda kubhendi ndakaramba ndirimo mumba ndichirwadzirwa nenhumbu ndakatanga kuita weti nanistop ndikatanga kubhidha nanistop ndikavaudza vaiwana maindia vari kudhainini ndikati mai ndiri kurwadzirwa ndingobuda ropa handisi kuzivisa chii chiri kuitika pandisvika nemusandinyangadze zvamakataura zvose mukatisunhura tambo muchiita sei wango chiri chazoita sei for sure Changamire ndakarwadzirwa ndikafona kumba ndafona kumba gobvangu ndo vakafonera vakasati adhyacho vakaenda chechi kwakuine rufu rwakakomichi vakaenda kurufu chechi vasvika kurufu ini ndakasara ndichibhidha chirwadzirwa gobvangu nditi ndavafonera ndavaudza ndikati ini handisi kuzivisa zvikuitika pandingongobhidha vakati wana manya kuchipatara kana uine nhungu uchibhidha ichienda kuchipatara ise nekuti wakudomuzvara for sure Changamire ndakasimuka ndikaenda ndakafamba tiri 2 nemukumo wangu mbuya wangu ndobva vakafonera vamwe vangu
vakati mhai muri kukoshesa munhu afa muchitadza kukoshesa mwana mupenyu, muri kuti mwana achaita sei? Zvamuri kumusiya achienda ega kuchipatara. Ndopandakaona kutera nevamwe madzimai rwadzana vari kuuya mumashure mangu. Ndasvika kukiriniki nemurume, ndasvika nemurume Tsangamire. Ndakasvika zvikanzi takanga tisina kana sendi, tisina kana mari, titoriwo tisina kana chii. Ndasvika pakiriniki, ndakasvika ndikanyorerwa honzi enda pageneral, kesi yako yatoyipisa. Zveshuwa Tsangamire ndakasimuka nemurume, vamwene varipo mai vane rudo. Ndakasimuka ndikaenda nemurume wangu kugeneral tiri vaviri, tiri 2, vamwene mai vakazvara varipo. Ndikasimuka ndikaenda mugeneral nemurume wangu. Ndakafonera hama dzangu ndodzaiva nechikafu, ndakazvara primicha. Hama dzangu ndodzaiva nechikafu everyday dzichindigira sadza, everyday dzichindigira chikafu, dzichinditengera tii, dzichiuya everyday nechikafu. Vamwene vangu varipo vakauya, ndakaita 5 days ndichirwadzirwa nenhungu. Vamwene vangu vakazouya jere chi5 ndora vakapinda. Murume wangu abva andigira chifumuro, akati idya chifumuro ndine zvandaudzwa, pakati pako nemwana pana achafa. Saka ndipfeka chifumuro chizorere pasina. Ndakaita sezvakanga areva, ndakasiyana mapepa ekuti ndiende kunoitwa operation. Handina kuzoitwa operation pandakapiwa chifumuro chine munhu. Ndaenda kuno ndakabva ndangonzi shupa yake nokutiswa, akandiputisa shupa ndikabva ndazvarira ipapo. Ndakabva ndazvara ipapo ipapo. Murume wangu akauya akandipfekedza engagement yering, akati wachiti hako andizvarira mwana mukomana. Akamupa zita rauti Tinashe nezita raba, iro ndiro zita rake, ndiro zita rababa vake. Akapa mwana wangu zita iroro Tsangamire. Ndakaputuma baby care uti ndakagara pageneral 2 months dzakakwana. Ndobva ndazoda kukangaroo kuSakuga. Ndaenda kukangaroo kuSakuga, ndakagara nemwana wemuSakuga. Handina single day randava namai washe weSakuga kundigira sadza kana kuuya kunditi hanzi ndakwigira chakati kana hembe dzemwana kana kuuya havana kana kugeza hembe dzangu dzandanga ndazvarira dzakaendomba kwedu dzikageza. Ndakasiyiwa Tsangamire kuchipatara. Vanamai vangu ndio vaive nechikafu. Musi wakanzi mwana ari kubuda kugeneral, ndakafonera zvikanzi vari kuuya mushonga. Mishonga yakanga yakanyorwa pakadhi, zvikanzi haukudi kana mwana asina mishonga yakanyorwa pakadhi. Ndakafona kwavari ndikati kurudiwa mishonga kuno kuti ndibude muchipatara. Vakati takamira mufundisi yakaendesa kuti auya hatitapudi. Ndakamira vakauya namufundisi yakaendesa. Ndakafona kumba ndikati vanhu vari kunonoka kuuya. Vana musisi wamama vangu vakati rega tuye tikutore, kana ndapedza basa toya ndokutora. Vakasvikirana nanasisi wamama vangu padoo. Havana kana kukwazisa namai vangu, asi vanamai vangu vaindigira chikafu. Vakasvika namama vangu vakanzi mwana hamumuoni. Ndakawa nekubatikana zvikuru kwazvo kuti mai vangu vari kundigira chikafu, vaindigira sadza ndiri muchipatara, vanzi mwana wangu haumuoni. Vakatakura mwana ndiwo akaita kangaroo, vakamisa padumba, vakaenda naye vakamusunga kuenda kwaodzi. Tatiri murodhi, mota yakabvenza ichasviki kwaodzi. Ndakandikwidza mukombi, of which hama dzangu dzanzi dzaiva nemota dzinotakura nemota, tipinde nemota iri private isina noise, but takazoenda kwaodzi nekombi. Takasvika maodzi meya. Tasvika maodzi vakagara neni 2 days ndine primichi. 2 days vachigwanda kuHarare. Kuti ndizive kuti mwana uyu hapana ainge iri first time yangu kuzvara. Vakarambidza hama dzangu kuti dzinditore ndinogara mumba kwedu neprimicha. Mbuya wangu akati chindipa one ndiri nesi, ndikakwanisa kugarawo nemwana uyu ndichimubatsira ndichiita sendichiita mwana, ndozokupeka namwana wakura. Akati mwana wedu hatanga apinda mumusha mevanhu kana asati asvika mumusha kwedu. Ndakaenda nemwana uyu kumba kwedu, ndakaenda nemwana uyu kumba kwavo. Ndasvika kumba kwavo vakagara neni 2 days, vakaenda kuHarare, vakandisiya ndiri ndega. Kwanhesi wekuchechi vakataura kuti maitsitsa zviti mungabva masiya muroora ine mwana, imi mobva maenda. Ndakaziva ndega kuti mwana anogerwa musoro. Ndakagera ndega for the first time mwana uyu, ndaigezesa ndega mwana uyu. Vamwene vangu varipo, asi vakakoshesa basa ravo vakaenda kuHarare, ndikasara nemurume. Zvadaro Tsangamire, ndakaramba ndirimo mumushomo nekuti ndaive munhaida imba yangu. Ndaishingirira kwazvo kuti ndodawo imba yangu, asi nekuti vakanga vasingandidi zvakawanda zvavaindituma. Chekutanga nyaya yakatangira pakuti vakanditi nokora tsoka murume wako yenayo. Ndakaramba kunokora tsoka yakanga vanditi ndive nayo. Chechipiri Tsangamire, ndakaisa mvura yekuti murume wangu ageze mubhaketi. Ndaisa mvura yekuti murume ageze mubhaketi. Aive nesystem yekufarira kutamba nevana panze. Achinotamba nevana panze, ndakabuda panze ndichinomushedza. Ndakasvika vari kuita waiting bucket yemurume wangu yekugezera. Ndakavabvunza ndikati mai muri kuita waiting bucket remurume wangu yekugezera. Vakanditaura vakati chinoita kuti murume wakaite mari. Zveshuwa Tsangamire, ndakasisa message kwamai kuna mbuya wangu, kuna sisi wambuya wangu. Ndikati mai mbuya zvandaona panapa, ndaona vamwene vangu vachiitira waiting bucket, zvinorevei?
ndakaudza murume ndozviri kuitika. Murume akataura kuti ndafambawo ndikazviudzwa, iwo wazosirei weti ichiitwa, ndiwo tondisaite mari. Ndikati inini ndindotondisaite mari, ndiri kutasobata mari mumainini. Ndikanzi ndiwo rinitasoita mari iwewe. Ndikanda kutadzisa pato zvikanzi wakaregerera mai wangu wachiita weti bucket, ndine kwandakanoudzwa inini. Ndikati handeko wakanoudzwa pachona kuti iwewe ndakaregedza, ini ndakakuudza kuti mai wako wari kuita weti, wari kundituma chakati nechakati. Ndikakuti ngatibve panapa tinogara kwedu tega, ukaramba kuti handibvi panapa ndiri mwana mukomana. Mai vake futi vakataura kuti haabvi panapa nekuti mwana mukomana. Ndakaramba ndiripo pamba pawe papo kusvika paextend yekuti mai avo vakazonditora protection order. Vakaenda before ndisandatorwa protection order, ndakawabatira mameseji mufoni, ndakatora foni yemurume wangu yakanga ine girlfriend rainzi Kero. Kero anga ine foni yemurume wangu. Mufoni memurume wangu akakuti mai ake kana wakafona aibuda panze, unodaira ko ari panze. Svika ndakamubvunza ndikati iwe kana mai wako achifona, wai uchibuda panze? Zvikanzi mai wangu neni tine masecrets atinenge tichitaura. Ndikati inini namai wako tese tinotorwa namakazi, tinotofanira kutonzwa zvaunongotaura namai vako zvacho zvamuri kutaura. Ndakabata ndakanoklema foni kugirlfriend inonzi Kero. Ndanoklema foni ndakaitora ndikandipe password. Andipa password ndakawana chat ramai nemwanakomana wavo. Ndanga achitaurwa kunzi tora hembe yamai tinashe ndakupinda mukati medare. Kana ndapinda ndichakudza zvekuita. Zveshuwa ndakarwadzirwa ndiri mugongo. Ndakaposta zvinhu izvi pagrupu rinonzi Caribbean. Riri chati racho rese, hapana singazvizivi. Ndakaposta nyaya iyo yese iri mugrupu reCaribbean. Nanhasi irimo muCaribbean. Vanhu vemuCaribbean nenyamuti handine peni vakasenda meseji nefoni yavo ndine foni yemurume wakati chiruda kudzoka panapa here kana kuti vachakugara kanapa. Ndikati chauya ndakwenda kwamambo Marange. Ndakakwira kombi ndakumhiri kunokwira makombi kwamambo Marange. Murume akanditeera bhutsi yake yebrown yakatodambuka. Ndakamutiza ndikadzokera kumba kwefriend yangu ndakafonera mumba mamainyasha. Ndoma ndakaponera batinasha achidondirowa kuti iwo wazofumura kuti ndikutara wazondibatire mameseji angu wazofumura zvatiri kuita namai wedu. Ndikati takaramba chikweshenana chinetsana. Ava vakabva vakaenda wakambobuda vakamboenda out, tikasara chinetsana. Vakaisa kuti meseji yake kanzitora brara maitinasha. Takupinda zvemukati takarowana that day. Ndikaendesa nyaya kuna tezvara wangu inini vanogara kumba vamai vavo mulocation imomo vagari pamba. Ndaiti ndikashedza tezvara kuti vagadzirise nyaya, waipedzisira wakurwa nemurume wavo instead of kutigadzirisa. Ivo waipedzisira wakurwa vakutobudisana kuti ndindakavakaimba inoi kuda get out. Uyo wakandisiya panapo chikuda of which zvinhu zvaita kuti bata tese sevana isi. Instead of kutigadzirisa ivo vaitanga kurwa, vakanga vasingatigadzirisi vairwa. Saka zvinhu zvaindinetsa kuti ndiende kusaidhira tezvara. Ndakatanga kuenda kusaidhira natezvara vachinditi tezvara ndibatsirewo, vana mbuya ndibatsirewo. Vakatanga kuti mbuya ndo vari kukuroya, mbuya ndo vanoroya, mbuya atsisi vane mazita, vane hari ine mazita kubva kumukuru kusvika kumudiki ine mazita ekuti vana babati nasvasaite mari, ndo vanoita kuti vana babati nasvasaite mari. Zvechokwadi ndakaona kurwadzirwa ndikashayika kuti saidhi ritoenda kupi. Tikadoenda kuna natete vaitaura kuti nantongo nevanhu vekwamakaza ndakarorwa kwamuzara bako. Saka inini ndaiti wekwamakaza wacho ndo vakanga varipo, chitiendesea kumusha kwamuzara bako kwacho ndikuzive. Havana kana single day vakandiendesa kumusha kwamuzara bako. Ndakapakauya anonzi tete wana tete kwamuzara bako akamboya pamba. Ndikati tete ndine something chandinombotaura nemi zviri secret, ndokumbira kuenda nemi kumba kwenyu. Vakandiudza kuti vana tete kwamuzara bako vanoroya, hauendi kumba kwavo. Zveshuwa ndakagara pamba, mwana wangu anga asingakuru. Ndakabva kumba pamwe mwana wangu aine kwashi akabatwa TB. Ndikavaudza vakataura kuti mai vako mbuya wako ndinesi varikuita basa rekunyorera mabhuku kuti mwana ane TB. Ndikasaka munoti mbuya wangu inini akanyepe kuti mwana ane TB here. Matestis akaitwa isarapa yekuti mwana akabatwa TB. Iko zvino mwana ane heni yachangamire. Mabhuku ekuti mwana wangu ane heni yakadhirwa kwana chiremba. Ndakabva ndaregedza kuenda pachikaro panoshandira mbuya wangu. Ndikaenda panyazura pakliniki kuti nyaya wanyatse kuona humbo yekuti mwana wangu ane heni. Mwana wangu ane heni yakudaro. Vakanditi mwana haana heni, ane chiwanu. Uya nemwana kuno kwaudzi. Mai vangu vairwara munyazura kusvika pekuti vakatoshaika. Siswa mai vangu mwana wangu achidonha achirwara. Ndakaenda nemwana kumba kwavo. Ndasvika pamba pavo that day randakasvika nemwana wakati tinorapa baba tinazvo. Ndakasvikira kumhiri baba tinazvo akadira doro pasi achitaura zvaitaura. Zvikanzi chidzokera naye. Ndikati watopedza wadira doro pasi, watopedza, ndo chiwanu chauri kumutaura kuti watopedza. Akanditi alright, inini namama wangu hatisi kuwirirana. Ndikati
hatitotaudzana hatisiponana ndikasaka mandishedzere mari yangu ndaiwesta kubva kwamutaro gwama dzangu dzandipa mari yekubva kwari kunyazuva kuya muno maodzi kuti mundidirire doro pasi monditidzokera ndipe mari yangu yebhasi yandashandisa takadzokera vakanditi saka ngatirare hanje yekumba kwangu titange totaura nyaya tigadzise nyaya yemwana Changamire ndakaenda nemwana kumba kwailoji akanga akuzoloja ipapa anga akuloja ndakaenda kwailoji ndasvika kwailoji Changamire ndasvika pailoja ndakagadzibamba tafara takaendesa ndiakwa yakatora mwana akaenda naye kuna maya ndikati nwini alright but nashe isu tiri two tisu tine mwana aende kuku mwana ndewedu aenda kuna mai wako hana kwenda kuna baba wako si baba wako ariko vari kumba kwawo aenda kuna mai wako zvikanzi mai wangu ada kuita chiwanu kune munhu ariko ada kuita chiwanu nemwana ndikati chinoitwa inini mai wemwana ndisipo baba wemwana iwo usipo chiwanu chee chamuda chiuda kuitwa namai wako mwana wangu pasina Changamire ndakagara takatombogara maminutes zvikandodorara newe ndataura rineni zvikandodorara newe he forced me akandibvisa hembe akarara neni Changamire babati nashe arara neni obva pedza zvikanzi ndatopedza newe kundinyangadza ndakadzika kumba kwavo kujura ndikandoda mwana wangu ndakanyimwa mwana ndakaenda kupolisi maodzi ndasvika maodzi papolisi camp ndakaripota nyaya ndabirwa mwana ndasvika polisi yakaikati hande tinotora mwana ndatora mwana ndakagamuchidzwa mwana wangu mumaoko zvikanzi iwo akataura kuti mwana adorapwa but before tiripo pakoti takapinzwa mukoti yemaodzi nemapurisa 2 akanga arimo inini nawo nababati nashe tapinzwamo mupurisa akanga aripo akatonyatsotaura zvikanzi inini by-professional ndiri mupurisa but ndiri futi muprofita mai chimbobudai panzi mai vamwe vangu vakabudiswa panzi takasara tiri mweni nemurume ndikamurume wangu akabvunza kanzi mukadzi wechirumuda here akati hongu zvikanzi zvinokutesa kuti mukadzi wako muti saka chiri kuita kuti hauchadi mukadzi enda kumba kwenu zvikanzi mai wangu anondifosa kuti ukaramba uchigara natini panapo unenge usichari mwana wangu zveshuwa ndaida imba yangu but iye atotaura kuti ini ndokuda but mai wangu anonditora kuti ndikaramba ndichigara newe unenge usichari mwana wangu saka ndisina decision ndoramba mai here kana ndoramba iwewe ndikasaka uri kuona zvakakodzera kuti unosiya mwana wako wopotera mai wako zvikanzi ndo zvatowepo enda kumba kwenyu zveshuwa Changamire ndakagara nemwana wangu achirwara achiita zvaanoita akarwara futi akabva arwara futi ndambotorwa mwana kobva arwara futi ndobva ndaenda kugeneral baba atina shaka uya ndakamutaura kuti mwana arwara futi arikuita zvaite zvakaya kugeneral akandibira mwana anditorera futi mwana akaenda naye muchikenini kobva afona akuchikenini zvikanzi ndiri muchikenini emusakubva uye ipapo ndopandiri ndakatera mwana wangu chikenini ndine hasha ende ndandodotomurowa akatenga 2 pieces dzechikenini ndodzakatenga ndikati munyengerero ne2 pieces dzechikenini mudzandokwanisa kuzvishandira ndichitenga chikenini wenyepo ndikisa pamberi pevanhu vese chikenini wamira muchikenini wachiona umhandara wangu wakaubvisa ukaenda mahara hakuna kana chigubhu chewati chakayomba kwedu kana huku inoti tiyotiyo haina kana kuyomba kwedu umhandara wangu wakaenda mondidzinga pamba penyu sembwa kundiita imbwa kunditora protection order kuti chienda kumba kwenyu mandara wangu ndouda Changamire Joshua mukadzi wakanondisira mameseji umwe ari kugara naye kuti wakangori bhuru pamba pewanhu Joshua mai vanondituka ndinowatya Changamire atiza ari kutoziva zvinashe hauna kutiza Changamire ndini mai wangu ndatoterwa ndiri kuchechi ndiri ndaigara nevana ava nyaya yandauya panapa idzi dzanhoroondo mati ndinonzi Melody Musa idzi nhoroondo dziri kutaurwa nemuroro nyaya yationza panapa yakanzi ndakadzingwa nekuramba nemurume idzi nhoroondo dzaari kutaura nyaya yakuti ndakadzingwa hakundisi kudzinga Changamire kuti munhu enda unoloja ukure handifungi kuti kudzinga bepa zveshuwa ndakazoriendesa pamajor street ndaona kuti akagarire kakadai akaenda kuita zvakanaka ndakaita zviri pamutemo hana kudzinga iyi ndakadzinga vese saka zvavakazonoita vari uko ini handichaziva nhoroondo dziri kutaurwa idzi zveshuwa ini handisi kuda kupikisa kana sei
asi kuda kuziva nyaya yekudzimba nekurohwa nemurume. Community service akatoita papolice station yavakanetsana, vakazonorova navo karova navo warowa. Idziso dzakutaronzi vamwene vakazodai vamwe vakazoda handipikisi nekuti tikada kupikisa zveshuwa kunoedza. Nyaya yakada iyi yakagarwa nani ekwamakazi acho majena ndebo pakaitana but ndiri surprise kakuonekwa kuti kuedzwa kuno kwashi kwaitei. Nyaya yacho yari kutaura iyi yakangotaurwa asi pana pakanzi ndakadzingwa nekuramba. Nasvika ikoko ikoko sabhuku wacho akati dzake dzichazvikupindawo chikare pakanzira kuti hadzisvikupira. Ndikati kumufonera kuti agenda zvisvikupira saka zvonge ndazotera mai vacho chechi ndiwo ndazokwanisa kufonera mai ndikanga mugware mukati mwe. Okay, because in that letter, we might have been by me and see to an I had the tongue. Listen to me. Pane nyaya dzakawanda dzataurwa mukomana ndomai vanga vari kuti isusu touya mauya muchiti muri kutora nhasi ndanga tine kuti tiri kupinda mukotichi mangwana muswesana saka tine ashari kuzivai kuti tiri kuya kukotichi kwamambo Mutasa mangwana sana ndisingachaziva kuti kwakwa kutaura inini here kana ndo zvaungaroda kuita saka ndokuona kuti mangwana acho kana ati ari kuya kuno mangwana achaita sei. Maybe Pamara does not be such a certain one. What are these? You go over Then you need to clean the you go over what way you go, you pin them back. And then probably with another. Yes. Magator, so Magator. Cockle, come out Mamuscular. But by then, you know, the one bit of an hour April. Umpono votu mangara, ipapo, kuzinda repo, and was right now the kutoka ipo, kutoka kutoka repo, niye kuti, tinasha azuchikita wanaka wanasiana. Which is wrong. And what is the mere thing to go from Bakwin? Queen, the Mbakwa tinasha, which is tinasha one. Over what scarecrow, over what to run. Over what we are, one mapa hembe, one matsuka foot. It means you're in love. But kuti murudo munodi kurepana munorepana asi tikati repi ngaisa zoripotwe kuti repi after nenyaya kuti achauya pane mwana but repi inoitika aiwa hatisungurava kuti repi inoitika tikuti repi iriko but tikuti pawakanyanyisa mugama ikuti payakaitika katika yese kuti wakaripota ende utora kuti yakaitika kechikani futi kechipiri futi hauna kuripota futi andipaa saka kuti isusu even yangu right now rape you can still report. Even right now you can still report. Kana kakukoseredza nyama mumba nhasi unotokwanisa kuzwa kuti mambo Mutasa wasungwa because mukadzi wati wandifosa handiri kuda wakandifosa ndakandisi kuda imhosva nyangwe ndakabvisira mari ndikaita white wedding ndikachata newedding ii zvese asi kana munhu asi kudini hake asi kuda asi kudini akakumanganira imhosva angamuti saka initi kuti maini dzimwe nyaya dziri panapa kana yes pane dzenyuwo dzezvamamuri but hatikwanisi kupinda madziri kana tinashasiri chii because nyaya yedu hombe haisi kuti ndokumanikidza tinashe kuti tinashe ida mukadzi wasa no asi nyaya yedu ndekuti pane munhu arapa akararapo irresponsibility yani yatinashe yekuchengeta chii kana achizvitadza izvozvo mutemo uripo unoshanda ndakatoklema changamiro ari kubhadhara handina chandanowana kubva kwaari kana asi kubhadhara achidzoka kukoti kuti munhu uyo akadhivhota haasi kubhadhara mapurisa abva atotsvaga izvozvi waretofaresa anototsvagwa izvozvi anototsvagwa autopinda vajuni asina bhadhara kana chena handina chandinowana
kana mutoziva nekuti tinacho akadaidzwa kutarisirwa kukoti iri nyaya yementenance saka tina chaana kuenda ndobva papiwa default judgment saka yapiwa default judgment haana kuti apiwa whatever handisi saka which means this judgment is binding. Ndikuita kuti mimuzive so that mutaurire tinashe tinashe chinhu chikasvika kuita zvokutamba nechinhu ichi unoenda kujera. Saka nyaya iri kude kuti tinashe ari default kubva June 2025. Saka June to December there are 6 months. January that's 7 months. And for 7 months akanzi anofanira kubhadhara USD $150 per month. Yemakomba akati nodirikirwa aiyo munoziva zvinoita mutemo zvaunoita ukapiwa default judgment chinoshandiswa ndechemunhu auya kuti munhu auya nyangwe dai akati ndoda $300 major tichaito mugranda $300 iyoyo because haina contest but iye ifanira kuti azoona chinhu ichocho wodi wozoenda wotosvaya kugadzirisa chii nemutemo nyaya idzodzo but haana kuita izvozvo. Saka asina kuita izvozvo it means kuti is in default kubva June chii last year kusvika izvozvo. Saka which means that 7 months times 150 which means 1050 ndo mari yautodiwa 1050 ofishi izvozvo izvi musikana iwe unongoenda kuchii ndakoti nenyaya icho ichototi ndayakomangana nyangu munhu is in default asibhadhara maintenance wakomana unokwerawo munanzva asi nimai taurai tinachigadzisa chii uzinini maiwari tumwe twese twamakaitirirana twese ndechihara asi nyaya yangu iri papi pamwana ane makore makadini 2 years vakofanhonga achioparetwa changamira but vanondimisa ndisaoparete semwana aya mapepa ekuchipatara ekuti mwana anofanira kuoparetwa heni ari mudiki vanotaura kuti ari mudiki rota rinenge riri nani vane kuzoti aoparetwa azokura mwana shemudiki. I'm not a doctor, but I'm a herbalist. Mwana adiagnosed ane chii ane heni and heni yakadiagnosed April 2025 kana kuti munounderstand here kuti nomuzi heni yachii Machimba anenge akaungana mukuvhura akaita dini. saka akadaro akaramba akabatana akanamira namatumbu Achimwa mushonga anosvena. akanaakumwa anoita sei Ndakamuudza mushonga kuti amupe akati. ambuya hamusi dokta pa chinhu chakanyorwa nadokta ichi ngatimboteedzere zvitoonani nadokta ivivi mahebs enyu amukushandisa ari approved ari medically approved ndiani bhozi zvinoda certificate yambuya zvokuti mungotaura kuti ndinganga kana kutoziva mishonga iyoyo inoda kuapprovwa kuti unoseenza ine kuti udii ausenzi anenge mukona saka imi musanambe makaita izvo itai kuti mwana wengapiwe mukana kuti aitwe chii aitwe operation araramo life iri chii normal madokta haangaputa kuti mwana weheni yaiye asina chii hazviite
ipai vana wa freedom to run their own marriage. Musarambe makapinda pakati pechi Imba hiyo siyai waite sei murupe na madakala muruti. Muruti ya heba list. Ndokupinda kwacho kaizisi. Kana munhu azawo fanele kupoza beheba list. Uyu mwana wake. Mwana wenyu tinasha. Asi uyu mwana wake. Ane right. Imunhu kana alapa. Musadambisa. Ende itinashe anotosungirwa kuita izvozvo. Kurapisa mwana. Kurapisa mwana. Anzombe encourage mwana kuti aone mburi yake wagare zvakadii zvakanaka. Musamuencourage kuti aite wild because mukadzi waina iye achamusiya futi achiita zvimwe chete. Woenda futi pane umwe woenda futi kune zvimwe. Handizvo zvatinotarisira. Tinotarisira kuti vana mbuya idai vazukuru venyu, chengetai vazukuru mugare navazukuru zvakadii ndo zvakadii asi padivi girlfriend yake rinotumira messages richituka munhu ariti tine zvakaona mbuya ivi nyangwe imi mbuya mune mameseji enyu mamutumira kuti muchitaura zvima muchitaura it's not good. Zvakanyanya. Saka munizve munhu wakadaro. Wabisha sei baba? Handina chandakakanganisa. Kutotenda wanendai munokura ka handifungi kuti ndakambodzirawo. Ambo izvayako Ndinotoda. Munozwita kuti ndiverenge zvinhu zvandaisikatokuverenga. Ini ndikuti yazva ndikubatsire kuti ambo itai muchii kwayo muchengete chii wana kwazvo handizvo but mimi makuzoita kuti ndinoda kuverengera imwe meseji vavo yamakanyora ndiverenge singakukona kutora akabuza kutora tikuedza kubatsira kuti out of mameseji dzese yamakanyora musaite izvozvo hazvisiri chii hazvisiri right. Kana muri vamwene muri chii muri vamwene itai zvinhu zvakadii zvakanaka because kana uchinyora kuti mukutaura zvamukutaura ndoda kukuverengera imwe one handichaverengi dzese ine changoverenga kambichana dzimwe dzacho ndosiya yamuti zvauri kuita une zvawava kuda kutsvaga zvihombe hauzivi kwandinobva hauzivi zvandinofunga Nenhamba dzangu. yes usanditume kuti nditadzire Ndopika pamberi paMwari ndamboziva. Kuteererai. Ndatoiramba zvipi kutanga. Introduction. ndosaka ndati it's okay. Iyi handisinde kunyora yakanyorwa rini chef? No, it's okay. Yakanyorwa rini? No, it's okay. Iyi ndiri kunyora message uyu kuna uyu. Ndisinde kunyora message uyu. It's okay. Yapinda. Dzaka dzanondithreatina nditori nadzo dzakatawanda sati. Yes. Yapinda pandaitora nemistake. Haisi your head, haisi yenyu mwari aweni mbuya, haisi yenyu. Alright. Zvatakuita chienda kunati ndiri kukumbira kuti tinashe matari kuyari Wanga wati vamuziva vati mangwana sachi. saka ari kuyari tinashe mangwana usati akabhoka saka Yakati mangwana. anouya nguwai Handisizoita mbote. izoyambira isu toti kataita chinhu kada chinhu chichiperi choratidza mari zautse kuti chinhu chashandwa Ndizvo. saka toti kana tinashe ari kuenda asvike paramba kusemba 8 yes ouya imember 8 mune masvika a failure to do that achada kunotora yes itaurei kuti isusu tinokuzvomora pawavo saka ngauye hake chii kuti akasvika pano atikadzisei inini my wife mwana ane henia mwana akuda chikafu mwana akuda kuchengetwa akuda zvakawanda tinashe ngauye pano mangwana hande tonaona mwana Basi.